Hello, Hello, Steve. Maswera. Mascara. Utaswera pozo. Mm. Atisi pamba pana. Vanonakidza here kana zvinhu zvakamira zvakadai? Zungoswera wega kanasi. Kana. Ko madam varipi? Vadhimitwa kuchipatara. Vakadudza ropa ranzi vakadudza ropa rakawanda mfundo. Saka ubva watoadhimitwa. Oh. Eh. Ropa redonde girazi revaridzi. Vatosara vachitobatsirwa. Chimu. Pakaita. Nzokaludza ropa rakawanda sikana. Vakadudza ropa. Ropa racho ramachidzi vakadudza Ii kana. Ndosaka wamwe chinonga chipera simba. Majusi wamwe achitoapa aya zvachitori. Akazvitobatsira. Pamwe zvikaita zvakaita wisika bhosi kana munhu akadudza ropa rakawanda. Ndakazvitaura ini ndichitoti munhu akuda mvura. Chakakonzera kuti vange vachidai. Aiwa nditiwo wakati wakabvisa nhumbi iri dzinovhesikisika kuti munhu akatongobvisa nhumbi. Muzvinhu hazvizongotaurika akadherendede kuti chii. Plazivo manje nini ndangomusiya wakati achimbomusiya ichi timubatsire. Saka ndofika panozoya doctor ndiye anozoya kudi obva kuita double check kuona kuti saka I think result we might get it mangwana kuita nditwe pavisit makuseni mangwana. Wakapindwa nemweya upiko munozoti zvinhu zvandakawitnesa nemaziso angu aya. Patinozotanga kushandisa nemadiro acho aita mwana so ndingamudzikisa mwana ndikisa mwana saka ndakabva ndashiya kuti mahebs awakutaura yaya kuti akuita zvemahebs asi iwo wangu asingazviziva here Steve? Ndasingazviziveni sure pamberi pamwari kudai ndasingamboziva mufungi dai ndaiziva mufunga ndaizviaccepta kuti zvidaro manzwisisa vakadzi tinoita zvinhu zvakawanda zvekuti varume vedu vanenge vasingazivi vanenge vasingazvizivi saka hapana munhu paangati ada kupfuwirawo namupfuwira uri pachena kana kuti ada kumwa mahebs okubvisa nhumbu pfungwa dzaanenge aita haudzizivi. Mama mbonesana here hatina kubvira tambonetsana inoziva kuti purpose yekuti angatanza angabvise nhumbu kuti ndibhilive kuti zvakatondinetsa ine kuti aida kurwadzisa here ende futi vanoona kuti anga akutoacusa hanzvadzi yangu amudziye hanzvadzi yako muroi dzamana tete vapedzera vatiza panapa akangobuda ndisitongoziva kuti munhu atobuda apa ndiri kumhanya kuti ndinobata murwere uko ndinoti hanzvadzi yangu kuti ndichimudai mukadzi wako ari kundituka mukadzi wako anditi muroi handigari pano saka zvizvi I'm worried kuti nhumbu yacho aida yanaimodzikisa padiki diki achingonetsa ndosongokuda akuda kubvisa saka it's not just ending up zvitoita edhap nekuti zvinotoita edhap kwaari ndiye anenge achizoti ari kuzvifambisa sei handiti inobva pamwe munhu anenge atori neumwe murume zvanga achafa nei ini inini ndakanga ndafa wani handaikudza panyaya iyayi ndikanga ndafa ukandibvisa nhumbu yako yedu isusu kuti mweya ndiwo wacho wakutotendera kutoti munhu wese ane nhumbu yako anongobvisa I think tinofanira kutoita chiwanhu pane iyi yatakabvisa iyi yedu unozoti dumbu iri rakanga unozoti ndainzwa kuti dumbu iri handi unoshanga uri kutyakubata wani aiwaka nauti unzwisise zvandimuexplain kuti unozoti dumbu iri raita kunge unozoti ranga rakafutika nenhumbu yako but zvakaitika wakangoitodzi pfungwa but I think pane chivanhu chatofanira kugadzirisa hauzvioni here Steve chivanhu ameno ndaona kakuchimbotaura nendimi uko chidai saka no kana chiti vanhu handisi kubva ndati kana kuti zvekuruya kana kuti chii but anything chatingangoite chekuklinza ropa remwana uyu watakadeura nokuti ndiye mwana unogona achitodedza chi vamwe anodedza vamwe separasite kuti uchiona madam achiita imwe nhumbu inogona kuita sei ropa rinenge ichidedzana kuri kuti cleansing yakutaura iyo tofanira kuita kuna tambo handiti aiwa isusu tisinofanira kuita zvei it's okay never mind aiwa no aiwa ngaiperi it's okay inei munorelaxa mino ndikakuisa ichi for now I'm okay tatsimbozorora chete nezuro handakurara kausiku hweseka ndichimbopepa tambo aingoti padiki diki aingoiwira unoziva andifunga kune mosquito ka mazuvano kune mosquito iripo here apa pane mosquito here api ine mosquito alright saka rekedza ndinoona kuti zvakamira sei saka ndiri kubike muchabikirwa chiina ishewe
Nguradirira sina zvakanyama nyama. Ndikubikirai. Alright, thank you. Ndakasununguka. Thanks. Wait. What's going on? What's going on? Hello. It's not good. Huh? It's cheap. Ndafunda pakare paya. Pakari paya papinira kutori Pataimbotamba, tichiwirirana, tichidanana. Yeah, of course, that situation has to change. That's the matter with you. Isati yachinja ndichiripo. You know what? Just too stressed. Nyaya iri kutondistressawo. To be honest, ndatadza kurara ndashaya hope. Ndamboita maprayers pandazongoti arikandimirire futi mamwe atwewo. At least tozomboita tese maprayers acharipo. Is it okay? No, it's not okay, but it's okay already to pray together, but you cannot sleep here with me. But don't let some time. Ndamboita give up. Ndada kutoredza kuti mukoma. It's not so good right now. Well, zvinofanira kubuda because I can't sleep alone. Nditori nestress yemukadzi wako dai angaita zviri nani. Pamwe dai mamusangambovasiya kuchipatara zvimene zvakaita. But hazvimeke sense kuti unozororana nemakumbezana. Wari tinorara kusofa. Ndinoruma. First time I'm passion bed. It's the first time. Aiwa. Zvinoita zvauita. Uri tichingoswedera kumbitana uri. Munozotika ndine stress yamedhemu. Kana neni shamwari ndizvinowaridza. Pfungwa izvozvi kuti kuchipatara kwavai vakarara nani. Vakanzwa kurwadziwa nochemerana. Asi mimi dai mamarira kuchipatara imi. Patara kubvumidza manje kuti munhu urarika une murwere. Unogwa kuitsaidza kuti unogwa kutorara uri panze kana kuti wakagara kumabhenji. Saka hazvizobuda. Zvavangonditi aiwa zvimwe kumba dhemu. Makuseni mungomukira munhu. Steve. Chipone. Steven. Please, what? Ndofunga pakare paya. Tainakidzwa. Waindida wani. Kobo waindiudza kuti ndinoita kunge uchi. Utiri kuziya. Ndoziziya. Zvakazopfuura. Asi ndandisisaita kunge uchi ere. Aiwa, not like that. Pfungwa dzakona. Ndasuna kurara newe pasame bed. But mubhedha wacho wakarara ndorumwe mukadzi. Saka uchanditengera wangu. Kutengera wako sei? Ndine mukadzi. It's okay. Good night. Alright. Steve. Ndichakumudza tite maprayers tina matremedemu. Mandi. Kuti mukadzi wako aite zvakanaka. Handisi muroyi ndiri akanaka. Yapo. Chino usingandide mukadzi wako ndochomunamatira. Zvazviri Mwari vakasika zvakadaro. Kuda kwekuti ndikufarira because nerudo rwaunarwo rwekubatsira nekundiherupa kwese kwawakaita. Ndisingazivi angona uchifunga maybe hameno zvinhu zvakuzofunga. What do you mean exactly? Kuti chinyararo zvako watondiudza kare kuti kundida unondida. Ndanozotimudza na12 dzacho. Alright. Oh, Steve.
Steven. That's the point. Kuchi. What's wrong? Huh? Ndikuona varoi. Ndikuona varoi. Sina ineni. Vakapfeka zveblack. Iwe. Chachimuka tina mati. Kumeso. Vanedota kumeso. Chachimuka tina mati. Maiwe. Ende kure. Ndikuona varoi. Chachimuka tina mati. Don't forget sorrow, my way. Vanerusero, vadika murusero. Ugamusoro, Stevie. Stevie, waita kofumina ndakuso. Patisha maruna zvaitika izvozvo. You have to forget about this and just forgive me. Tingori temptation yangu itika. It's just because kuti takambo once in love and it. Uchinzoza. Patokuzvinzwa zvinotaura. Ndati you have to forgive me and zvangoitika zvatongoitika unenge kuti unodzongouya. Anditi but we had some good time, right? We had some good time. It's just you're asking because you care. You want to satisfy me, and yeah, of course. Yes, thank you. I know you'll love me. But we don't have to repeat this, right? Why not? It's a good idea. I know I enjoy. Why not? I know you missed me. It is such. Ngori temptation as well. Just okay. I want to see this. Muzo. Nayo. Alright, relax. Relax, alright, chilala. Vakawanda vari mubanze vadzika kurusero vamwe vari kuenda kuSouth Africa kuna sese vamwe vakaenda kumba kwasisi vatambo vari muCape Town muringwa venge vakurwisa kupinda muchipatara muna tambo musiye vari kuedza kupinda muchipatara muna tambo vadzika matembere matatu murusero pane vari kutekera vaende bere vari kubvunza kune murume wake Sapanobatsirwa sema chikaita simba. Vanochinyika kuti nditi kunamata. Sazvinozopata chiriko nayo. Ini tikuba kuti msikanzwa mai manje apa. Zvikumbosangana seya. Naipisi. Nayo manje tikubva manje apa kuti msikanzwa pandisi. Izvi zvakutaura nekutambobatwa nemweya. Sazvinobalanza papi manje. Ini ngoni dzinondibata anytime azvinei ndizvandiri kubata nekuti simba rinobva kuna Mwari. Mwari havangarege kuti ndengesa nekuda kupapisa maoko edu. Uya kuna tiwandise. Uya kuna ndikuwanze mapapiro. Hazvinamira mushi. Unodzoka tese nadzo dzakaoma. Dzandipurika. Aiwa zorora kumuranda kuma. Zorora hako Steve. Wadedzera ndikurira dzakaoma. Kusiwa nokuziwa nyaya nechikubatanisa. Pinda kodi Alright. Ndakumbasa mangu kwenye munokudedza vanhu. Kana vasipo nokudedza. Totwari. Mutamba zvangu. Ende wakaita hako nezuro wakasiya wanyatsonipedzera basa shamwari. Wakatozoti ndinyatsotambozorora. Zvitete. Unenge wakanaka. Dressing yako boy here. Kuenda. Skana. Zurungu wako anotofila kutoti zviri boss vanotoita. Asi ndine tsvina. Yakanaka. Saka chiri kunetsa. Pamwe kuti ndine tsvina. Aiwa, yakatonaka dressing yako. Yakanyanyonaka. Yakanyanya kunaka aiwa. Asi kuti ipfupi dressing yako.
Saka unoti zvasiyana nedresi raukapfeka. Ishaona rangu rakasvika onewo rako uri kusvika. Rangu uri Ini kusvika. ndine gumbo hombe kai. Anyway, urise. Saka wangochitiko iwe taura zvawafambira. Wangoti hanzi raundi chi? Good zvako. Ndaitaura nyaya yeraundi kuti auno vanhu vaunoziva vanoita zvekutamba maraundi here kana kuti iwewo kuti unotambawo raundi here. Nokuti ndinoda kuita zveraundi. Alright. Inini hangu ndinoita zveraundi. Ndine rema1000 randinotamba nesese yangu. Nekuti pana pandava kuzondotambira 350. Kwandaitoshanda ndaitambira 500. Saka ndaiva nangoispina ibva tosvika 1000. Ichitosvika 1000 vandotoisa kune sister yangu. Sister yangu ibva totenderedza raundi ra1000. Ndoigona rema1000. Aiwa, but manje iwo nemari iwa. Ndokuda kujoinisa rimwe, pane rimwe remari shoma. Ini ne 100. Ne 100? Ko waiwa nepe 100? Pandudza nezuro kuti unotambiriswa 70 here kana kuti 80. Iye unoziva zvaizoitika. Pane kwandaimboshandira kudhara kuti ndaishandisa ndaitambira 100. Saka vakatofonera nezuro vachinditi veutore mari yako. Saka ipopai pandakatongobva pauri pepe. Ndaiva tonotora mari yangu. Ndaiwana kupa lagi. Waishandira kare bva kuti iwe taura hako imagine. Zvazvinoita kana ukatamba neni. Andito kanditira chakanaka ndakangoti adhiya inini zvakandiwandira ingondibatsira kusuka chichichi. 2 minutes unomboramba bva watondiitira. Andikona bva watosangana nechi? Nelagi. Kuna vamwe vekuti ukawirira nawo ukavaitira chakanaka unofaterwa nelagi. Sure. Because andokumbura ukambure kumwe. Alright. Kwandabva here mari masikana. Unongo unomwira kakumba kwenyu. Masikana. Mari yacho ngoena here round. Mari ndandamboisiya kumbango. Yeah. Saka unongoena mangwana ndangoipa kune ndo ndatongoipinza muround. Saka tonge tiri vangani? Pane iyoyi yema100. Pane vanhu 12. Ndiri nambani? Ungoenda kupa namba 12 iwe. Ndofesura nekutanga hede. Shuwa ipapo nongogona. Saka uraitira mvura. Alright. Iwe mwana wenda kangonzwa kukufarire. Kana neni? Shuwa chero hako chingosina kudzidza but ndozwa kukufarira. Wauya. Yes. Hey. Ndiwani kwe? Magadi. Ame ndikutaura nemi? Ndiwani? Magadi. Asi musikana wangu basa achinja kani? Uniform iyi. Zviri kuitika pana? Ndiwani iwe? Alright, ndaibata mesi yako ndiuri kudana nemurume wangu ndiwe urire murume wangu kewe. Ndakata kuti nhumbi yangu idhira. Aiwa misi, aiwa. Mira explain it. Usanangura chini. Ura nemurume wangu. Aiwa. Taura neyako. Urite muno. Aiwa, mira nditaura. Urudei muno. Mira nditaura. Yo murume wangu utadza kutaura. Urudei muno. Mira ndoshanda pa next thing. Washanda pa next thing. Saka pa next thing pana. Kuchama nawe. Please. Ukwana songa. Puseka kasoro bwana muno. Shamari mchipina wangu.